ka bloggers mamwa no uya achida kupara dzavanhu. Chimotozo tani kana charity work yakaita here mu life yake. Track record. Iye nongo yati kuti attack munhu uyu. Mubvune kuti wakambobatira onherera. Wakambobatira shirikadi. Wakambodonetawo mari kuna somebody. Wakambo batiro here munhu ari kutambura zvauri kutuka kuti might it should be banned. Might it should be for. Just ask. Vatarisi sei ma bloggers wobo anouya ne content dzeku attacka. Chibofu ndoti all right ya might it vakashacha ya might it hure ya might it ichi but iwewe semunhu wakambobatiro here kana kuti chirema. Wakambotengerawo here kana chirema uche. Wakambobetirawo here kana kuti nerera. Wakambobetirawo here kana kuti havasat tava kungoya kuzo attacka nekuparadza ma families vana gurundoro vaya. Makambonzwa kuti gurundoro akadonetera kana kuti shiri chaiyo chaiyo. In I speak without fear boss handimutye kamurume uya handimutye. Akambodonetera kana shiri all his life apakachanga social media iye ndiye anotobira vanhu instead yekuti ape vanhu iye ndiye anotobira vanhu kudai. Makambomaona kuti gurundoro uya kuti as much as he comes and destroys the family nema secret evanhu achirambanisa vanhu achidestroy ma families achionesa vanhu achituma vanhu nemunoataka vese zvaanoita zvezve akambodonetera here kana kuti shiri hangaiwa hangaiwa. Chimbomubvunzai yes it's entertainment munoda entertainment kubva kune murume uya but chimbomubvunzai kuti wakambodonetera here kuhangaiwa dzekuSweden kuno kunokandira hangaiwa dzekuSweden kwewe kuti hangaiwa idyai hana chaanogona kungoataka vanhu nekuataka vanhu kungonzinherera wakamboiti hana hana he does not have a record of any charity work whatsoever he does not have but chake kuyobva ati unfollow this person attack this person ndewe chakati this person ndewe ZANU-PF this you know he's just there to destroy and disturb and distract. This is the truth that I'm telling. I'm without fear and itke in and itke gurundoro and natandomutika uya munhu ongoti ari kure otherwise ari padhuze ndomubata ndikamamisa chaiko chaiko nemaoko angu aya tisina mboenda umwe kunhu handimukwate uya handikwate kana ka one. Do you get what I'm saying? Handimukwate. I'm just saying a fact ene vanhu vadi kunzwa mafacts kanobva wanzi hauri kuataka munhu but this is the truth. Ndezvekungotukana kwokumboti ngatiisei musoro pamwe chete timboti Christmas inoyi timboti happy Christmas kuna somebody happy Christmas kuna somebody hey, no I'm saying the truth. Ina handitye gurundoro kazvezva zvamunika zvekuti hanzi hokoyo uchaundurwa kungoundurwa chete chanogona kuuya nekukwirwa palife then mumacheerleaders toombera oh it's entertainment it's okay. Apedza kukwirwa palife uyo uti achaka chisi kuti tiri mahure ko iwewe uri yani uri kurayira munhu uri papi. Ndadzipwa nemate gurundoro background chaipo chaipo background chairo chairo refight ndomumamisa zvisiri zvokumbati chi kropa ipapa pandikutaura ground chaipo chaipo ndomumamisa raf paground kuti andipfe apa kuti anzi gurundoro asvika ndomumamisa akafa chaiwo mumamisa kumuwetera kumeso kwese kumuwetera chaiko chaiko ndovanhu vatinowetera vaivaya kuwetera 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 kuti wet bati kungoti rinodenha nekuti harikwanisi harina access yekuuya kuzimbabwe saka unongoona kuti zimunhu zikawadi rinenge riri kuseri kwekeyboard kudai hana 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 is a coward that one. Coward last kana pane nonzi coward riyariyazi murume riya is a coward last chake kungogona ungoti hei uya kazodai hei nenhema. Mukaonaita ra story yenhema so munoibhiliva kudai munoibhiliva zvekuti munoti my god taoneswa zvikuru idzo inhema dzarukwa zimuruki renhema rinoru
goruka nhema sori goruka nhema sori kauya neletest hamunoti nhasi tanzwirira chokwadi apa hapana inhema dzabatanidzwa kudai dzajoinidzwa kuitwa sim card. You know? Anyway, let me not be distracted. Nenyai nangotaurawo zvangu in passing. Because vanhu vanotogari tinomukwata kazvekudaro hatimukwate uyawe. Ndovanhu vatowetera kuHarare isusu kuHarare. Ndovanhu vatinowetera kubata kudai so kutsika kuwetera kudai so. Ah.